Mungu. Anzi Satani wa irasa. Anzi Satani wa irasa. Waisa ziva here kuti zuva ranhasi rinosvika. Kana waigona kushandisa mwana wemunhu, nhasi wairasa. Ndatikoka futi. Mutendikoka futi. Mutendikoka futi. Ayayayayayayaya. Pana namai vari kukoka futi. Ma back bench akoka futi. Pane zviri kuitwa naJehovha nhasi. Mwari vakurangarira. Ah, overflow koka futi. Ndati koka futi. Koka futi. Satani ana simba. Ndati koka futi we. Ngapa kokwe futi. Pane zviri kuda kuitwa naJehovha nhasi. Sister Richibviswa. Ndati koka futi we. Uka munono kera anongwara. Koka futi. Baba, pano fanda kukokwa futi baba. Ndati, simuka iti koka futi. Koka futi. Koka futi. Ndati ngapa koka futi. Na Jesu zino ita chete. Hallelujah, hallelujah. Chanzi Satani ari pamawani. Oh yes. Hausi kutokera wakadaro iwewe. Ashite. Satani ana pana mawani. Mawani. Mwanangu uya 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 uya. Oh yes. Let's put our hands together for Jesus. Ngati ngombera Jesu. Hallelujah. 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 Kakato ipa kwa kato ipa kwa kato ipa kwa kato ipa. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Satan uri pama one. Satan ari pama. Satan ari pama one. Ndikutaura ndichiti mangwana niano. Regai ndikudze. Chinji nonzi Satani nonsense. Oh yes. Chinji nonzi Satani nonsense. Akandiurayira mwana musi wa 1 October 2010. Ari second year nursing. Ndirikutaura kuti nezuro ndokuenda ndaenda kumakuwa nikati regai ndibodogesa guwa remwana. Ndasvika ikoko zvaramba kubva mukati mehana yangu. Ndarara ndichingofunga ndikatanga kuona upenyu hwese asi ndatanga kurangarira kuti Satani anofanira kuenda pamawani. Oh yes. Ndati Satani pamawani. Yes. Whoever wakazviita wakuenda pamawani. Yes. Ndati newako, newakabata zvako, newakabata zvako, newakabata zvako pamawani. Newakabata wako. Ndirikutaura, ndirikutaura. Ndati wakabata zviro zvako, wakabata ufumi wako. Oh yes. Wakabata dzidzo yako. Yes. Wakabata basa rako. Oh yes. Satani ari pama one. Let's put our hands together for Jesus. Mwana wangu yeye. Yes. Zvanzi Satani uri pama one. Yes. Zvanzi Satani ari pama one. One. Zvanzi Satani ari pama one. Atisi kutokera kumbata kadaro. Yes. Nokuti Satani tiri kumisa pama one. Nasi takaka tokaka. Takakaka nasi takakaka. Takadika nuhu. Kana utatuaona wana wangu wachitaura. Mighty name of Jesus. Apana naya Satani pama one. Yes. Ndati sumuka. Satani pama one. Yes. Nasi Satani pama one. Yes. Ndati nasi Satani pama one. Yes. Karapas. Karapas. Yes. Iwe. Ndinoti ziyota anonzi Satani chimu upenyu wako. Yes. Satani kushaiwa basa kwako. My way. Iwe. Ausulizwa. Ndinoti ziyo kuti Satani chimu upenyu wako. Yes. Satani violent irikuitika munyika yako akagara. Ayo, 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 ayo. Tuna kuti uziye kuti Satani chimu upenyu wako. Satani urombe. Tuna kuti uziye kuti Satani chimu upenyu wako. Yes. Satani ndiye muroi uya. Yes. Tati Satani pama one. Yes. Atina imwe message.
Satani nasi pama wani. Yes. Satani wandisha isa mari kwengu yaka wanda. Yes. Nasi mari guya. Satani wandisha isa murume kwengu yaka wanda. Nasi murume ndriku vanae. Yes. Satani wandisha isa ufumi kwengu yaka wanda. Nasi ufumi uripo. Satani pama wani. Provide. Satani pama wani. Yes. Satani pama wani. Yes. Usabata shuma shese. Eh. Nasi sija kuti Satani pama wani. One. Satani wakanda ataka msuwe Wednesday. Yes. But nasu uri pama wani. Yes. Wato irasa. Yes. Patia punza harids. Yes. Wangu wakani bira utano wangu msuwe Wednesday. Yes. Nika ende sikuwa ku hospital. Yes. Kukunza Satani kuti nasu wato irasa. Today is your last day. Yes. Kana uru umwe Satan. Yes. Na wato tiza wato enda. Yes. But spirit nasi uri pama wani. Hallelujah. Kana wakabirwa mari yako na Satan uri pama wani. Yes. Yes. And they are going to get married again. Us. Kana uri chirwara, kana une HIV, kana BP, na Satan ari pamawani. Na tinakurova dimoni rorora kuti rinorwarisa vanhu. And tinakurova dimoni poverty spirits. Zvinestaira. Wakanga une upfumi hwako. Satan akauya akakutorera. Oh yes. Wakanga une motikari yako. Nasi hatisi kutamba, hatisi kuseka, hatisi kujaidza dimoni. And tinotemba mudhara wangu. Nokuti kubva Friday, madimoni ari kungochema. Tusapunze haridzo. Watora chuma changu. Saka ndinoti Satan uri pamawani. My way. Kuna ari kuona ari pa TV. Kana uri nganga. Kana une chikwambo. Nasi wairasa. Uri pamawani. Nokuti uchadana uri kumba ikoko. Ndichikudza kuti Satan uri pama. Mawana yatanga, mawana atanga. My way zvangu. Yes. Mwana wangu yeye. Yes. Zvanzi nyaya iri pano. Ndekuti Satan ari pamawani. Satan ari pamawani. Azvina pasa kuti ndaimbova ndine dambudziko rudzi. Yes. Ranga rakaunzwa naSatan. Yes. Nasi chapupu changu ndechekuti. Yes. Satan uri pamawani. Amen. Satan iri pamawani. Satan ari pamawani. Amen. Let it be so and so shall it be. Let's put our hands together for Jesus. Pama wani chaipo. Kana wai chane zuba. Uchinai wane mvura. Uli konga uli. Shifiri kufamba. Nasi Satan ari pama wani. Shure vakawanda. Satan ari ega ari pamawani. Nasi Satan uri pamawani. Yes. Atisi kutokera kumba. Tameka shua kuti Satan ari pamawani. Oh yes. Wakaneseka iwewe nyayako kurorwa iwewe. Yes. Tete vakatora zitarako vakaisa muhari. Yes. Zvakanza uroreka iwewe. Yes. Kunyepa, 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 kunyepa. Kunyepa, kunyepa, unororeka. Unororeka iwewe. Unororeka iwewe. Jesus. Hallelujah. Anguripa na pere iwe. Yes. Anguripa na pere iwe. Yes. Asi Satan ari pachi. Pamawani. Satan ari pachi. Pamawani. Hakuya kwako kwaita pano zvako zvadi. Zvapata. Kwako kwa zva. Anguripa na pere iwe. Simuka upembere zvako zvatoita Satan ari pamawani. Yeah. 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 Yeah.
And yes. Those that are for us are more than those that are in the world. Oh yes. Nokuti nasi Satan ari pamawani. Nyaya iri pano atisi kutokera kumashure. Satan ari pamawani. Zvanzi nababa. Mangonzwa jinja revana. Saka naizvozvo nguva yasvika. Oh yes. Yekuti Satan itise pamawani. Oh yes. Naizvozvo nguva yasvika. Yes. Yekuti Satan itise pamawani. Yes. Satan itokuisa pamawani. Yes. Satan itokuisa pamawani. Pamawani. Sati nhasi tirikukuisa pamawani. Pamawani. Ndati nhasi tirikukuisa pamawani. Pamawani. Urikupinda pamawani iwewe. Pamawani. Urikupinda pamawani iwewe. Oh yes. Satan ni pamawani. Yes. Satan ni pamawani. Yes. Pamawani. Yes. Pamawani. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Oh yes. Chibaka chakadzvanduru. Yes, we are broadcasting and coming to you live from the bottom of the mountain, number 11 Charter Road, with the general overseer, Dr. Charles Takavengwa. The man of God has just declared Mawani to the devil. Kwakatoipa. That deaf and dumb spirit come out in the mighty name of Jesus. Yes. That evil spirit come out in the mighty name of Jesus. Out. That familiar spirit come out in the mighty name of Jesus. Out. That false spirit come out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of lying come out in the mighty name of Jesus. Out. Perverse spirit come out in the mighty name of Jesus. Out. Seduction spirit come out in the mighty name of Jesus. Out. Unclean spirit come out in the mighty name of Jesus. Out. Antichrist spirit come out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of bondage come out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of death come out in the mighty name of Jesus. Out. Divination spirit come out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of error come out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of fear come out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of haughtiness come out in the mighty name of Jesus. Out. Yes. Jesus. Our hands together for Jesus. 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 Oh yes. Mawani. Mawani. Mawani atotanga panapa. Ndati mawani atotanga panapa. Yes. Mawani atotanga. Wherever you are, you Ndakada service yangu iyo ndi ndakatanga kuisa iyo kushitokisa yako. Chii chakadaro ichocho? Une service kupi kwa iwewe? Pane dimoni rine church pamusoro apo. Dimoni iroro riri kuti na iyo rine church service ndakutorai. Zvanzi nababa dimoni iroro riri kufa nhasi. Dimoni iroro rinoti muri vanhu varo. Dimoni iroro rakadya mari dzenyu. Rakakutengesai ma wristband dimoni iroro. Nasi tiri kudila naro mweya iwowo. Satani ari pamawani. Hapana zvinoitika pavana vangu nhasi. That deaf spirit, we command it out in the mighty name of Jesus. Spirit of death, we command you out in the mighty name of Jesus. Spirit of error, we command you out in the mighty name of Jesus. Spirit of heaviness, we command you out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of infinity, we command you out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of jealousy, we command you out in the mighty name of Jesus. Spirit of slumber, we command you out in the mighty name of Jesus. Out. Spirit of the world, we command you out in the mighty name of Jesus. Out. Every unclean spirit, out of my people in the mighty name of Jesus. Chinipaiwo hari yokutanga. Pane zita rako rakaiswa muhari. Madimoni ese munongodila nawe izvozvi. Zvanzi pane dimoni rakaitora zita rako rakaisa muhari. Pane mweya wechino wakatora zita rako ukaisa muhari. Uyaiwewe mukandire mapepa. Kana aripo ane pepa ngauye manje izvozvi. Pane muroyi akaisa zita rako muhari. You are wondering, why do you have quickness to anger, barrenness, sickness without cure, addiction of every kind, sex in the dream, pornography, eating sand, so etc. Urikuchifunza iwewe kuti sei uchidya mattress iwewe. Sei uchidya ivhu iwewe. Pane munhu akatora zita rako akaisa muhari. Oh yeah. Naizvozvo
Baba vandipa simba nasi. Yes. Kuti muroi wako anofa nasi. Yes. Toto mbotangata dila ne chuma chake. Iwe mroi wale chuma che blue iwe mroi urukupi. We also tore chuma chako right now. I command you out. Yes. Chuma chako mroi we also tore chuma chako. Chuma chako ndino chidambura izvozvi. Ngauye mroi ngauye azotora chuma chake. Ngauye mroi ngauye mroi. Mroi ngauye azotora chuma chake. Chuma chako ndinacho pano. Chuma chako ndinacho pano mroi. Mroi auya kuzotora chuma chake. Mroi auya. Sumuka mroi, sumuka. Iwe mroi wauya. Tigama mroi, tigama. Uya iva roi vese. Ndakabata chuma chenyu. Uya pano mroi uzotora chuma chako. Ndati uya ndinodambura chuma chako. Uya mroi uzotora chuma chako. Chakaitika. Angari mudiki. Angari mudiki. Wakamurera iwewe. Wakamtora. Chuma. Mroi nechuma chake. Ndatiwa mroi unechuma iwewe. Ndirikukuchaidza izvozvi. Izvozvi. Iwe tumoni. Piswa nechituro chawakagara. Piswa nechituro chawakagara. Mai mirai. Murume wake ari kupi ngauye pano murume wake. Murume wake uyu ngauye pano. Tizonzwa nyaya yako iwewe. Ari kupi murume wacho? Ndini ari ndiye uyu kana chiroranda iyi. Mai we. Chiroranda mazuva ese. Mira ndikuzi uyu ndikutaura. Utswa nyaya yako. Fuga mautswe nyaya yako tinzwe. Manerega sorry. Ndinoya chiro nemukadzi wako. Anoda kurara nemukadzi wako. Unoya chizorara nemukadzi wake. Mata katoti handitika. Ndinoda pedza ndaye kudzara. Murikuinzwa nyaya iyoyo. Dimoni riri kutanga rapedza nemukadzi wako. Iwe usati warara naye. Azviite izvozvo. Sekuru wacho kani. Maiwe. Ndine sekuru. Ndakamisa kare kani maiwe kani. Wakamisa chii? Maiwe chikwambo kani chiri papa. Chiri papa apa. Nhasi tiri kubvisa chikwambo ichocho. Nhasi tiri kubvisa. In the mighty name of Jesus, Chadona, Chikwambo, Chadona. Mama! Kanemro yakatora zita rako. Zita rako wakaisa muhari. Yes. Panemro ya nenzi Chikwambo. Yes. Anorara newe wewe. Yes. Panemro ya nonzi Chikwambo. Yes. Anonzi spiritual husband. Yes. Buda mumunu wangu iwe spiritual husband, Buda. Yes. Ndirikupisa zita remwana wangu muhari. Yes. Yeah. Aiwa,
Azite. Sei wadaro wewe chikwambo. Azito mboi. Sei wadaro kuti azite wewe chikwambo. Kwa azite. Azite.